Tripa Ghetto Revolution. Alongside Gaffa, Major. Yeah, and we just want to say thank you. And thank you for making Mablango come here. Tutenda. Zirinani. Jam 2022. Takapinda mgwere racho chairo. Asimkoma kuda vari kurwara mfunguro. Dai matibatsira pana mkoma kuda. Ichogwadi mkoma kuda. Ndiwo munhu wacho. Chi handi chichikunetsa pana mkoma kuda. Pana mkoma kuda. But hapana enjoying of drinking. Vamwana chinenge chivanhu chapo mashoko aitaura. Mazenya akataura bese ndakara naenda kuna uyu. Akataura mazitani. Messi. Hanzi uyaira. Was Boss Clinton. Mari. Ungonyeba kuti mari. Ko hama dzake dzikuti chi. Hama dzake hapana kana utangamboona. Pana watakafonera hana zimbouye. Nani makamfonera achivani ndiri kumusha chichipa mwana transport kana chibozi kumusha. Wazomboza kurambofonera. Aiwa pana mafonera tarutamba Christmas. Angari kumusha. Hanzi ndimboenjoy Christmas. Anakuziva kuti mwana achakamira sei. But anyway, boss the major. Zozo. Muriona sei condition ina. Variko Ye chimbonyarara kana. Naradzara kuti warwara ake. Ungoto mvura inodziya pamwe ari kuishaya pamwe haana stofu but zvese akangana takatengeseri anotengesa chinhu kuda hapana nomuitira zvazvi zvake munozvitauri fonzo achaneka ndati zvazvi zvake munozvitauri kutaura kuti ane stofu unodzisa mvura yako nemafuta angadzisa achirwara here yekuti chikwewo vanhu munenge makataita zvinhu zvakuda akachengetwa nawo vanhu vakataita zvakuda vakati ya property apano pamatsangura nemushonga akachengetwa namunhu mari kudzisira mvura kwenyu usaite vanhu vese vanovataita zvinhu godo ayo kochiko garai pasi asina hondo panapo gara pasi akachita gara pasi goda rinochengetwa nawo fonso mari vanhu munenge makataita zvinhu zvakuda arochengetwa nawo vakatiya zvinhu zvake takapemberwa machena nenagoda kuti uzoona kuaustralia ndokutendai nerudo kuda rwakanyanya is safe. vanhu vanotata zvinhu zvakuda. Thank you mama and El Chapo, please take care of Kuda. Please remember him and I say thank you. We are with a nice Christmas. Ayo alright imi mukutaura zvamukutaura imi muda kuti kuda aitwe sei alright kuda aitwe bhoka chikunyazodiwa pana kuda kuti apore chii. Listen, you need special medical attention. Fanike zvandakaendesa kune vanhu vakafunda vamurapi because takaenda naye pa Opperman vataendeswa paNazareth but tikanzi manesi hapo chichingosvika kuna vanhu vakafunda tikangopiwa mushonga ndo ari kumwa ari kurwara nei. I never but ayo ari kurwara nei kuda handizivi. I'm not a doctor. hamuna kuudzwa here pamakaenda hatina kuenda isusu handiti pepakaenda nasekuru Arnold atobhuku zvatogona but I'm not a medical practitioner. Remember Kuda guys, wherever you are. Kuda is the day. Kuda kuonekera hake kuchengeta zvakanaka bhozi tinoona kuchinja zvachinja chimboirisa mvura padina ndastofu iyapinda mushao kutaura ruchiko mvura inodziya sha funga kuti ndichibhoirisa mvura yekuti ageze nyama handii ichibva yatsva rudo rwamakaita ukona iyo sha rudo vanhu vanoda vanotaura vasina kuswera isikuramba usungirewe uzamikedzane kuda ndewedu
Usakate Ganas ndiari kuchengeta kuda. Uri kuzvinzwa matsangura. Sataro zvokupenga. Gara uko. Mumwe wedu. Ndokutendai nezvamakaitira Gafa. But Gafa adakwedza kudhuma. Ichokwadi. Uya adakwedza kudhuma. Arudhunyere. Ntoda zvaanoda pamba kuti unge ndiye rendo. Iye. Gafa ukuta seko patina. Taura zvauri kuita na wabirwa nani? Ndobirwa nezvinzo zvazvo. Chicho shayo. Hembe dzangu ndoshaya. Dziri pai. Tseka tinotengesa wega hembe dzako. Ukapiwa hembe iwewe. Watengeserwa ndandambopiwa hembe. Iyo Zamdaro. Ora Boss Clinton ka. Hapana, waizi. Unoshanda makamba wewe. Ukapiwa mali ya project. So waizi. Zvine sense. Yeye mazvite matirauda. Yakadyiwa nani? Itungo wete. Mari yangu inini inodzoswa nemudzimu ne. Yakadyiwa nani? Ndasvika zvakanaka makati Gafa gara. Eka. Ati kutenda kuti zvamakaitira kuda naGafa izvakanaka. Andandambotengesa zvese zviriko. Ndatengerwa kasitolo. Clinton. Panapa tine problem kuti kuda from overseas. Vakaita zvese izvozvo tinovatenda. Ngavarambe vachirangarira mukoma kuda. Kudari kurwara. Vari kurwara. Vari kuchengetwa naAlfonso. Alfonso ari kuita zvese. Tenga hoji mukoma wangu ina ndigone here ndakauya mai manje pamwoyo. Aringodhanhaira uyu. Ndamwesa sakaiti. Ndakauya ndakati mukoma wangu ngatidhanhaire. Clinton, vanogati chimoshinga. Inini anondida ariko mhiriyo achaita zvakanaka. Zvese zvandakaitirwa ndotenda Clinton. Ndotenda nemafans. Panapa tikutaria problem yakuda. Taura nyaya yakuda. Nyaya yakuda kuweza kuti yeye nini? Way forward. No way forward. Nyaya yakuda kana makuda asikazozwa bhu. Asikuzwa bhu. Kunoti bhu. Aiwa. Ganas kuti ari bo pakuwadzana nevanhu. What Ganas ndiani? Paurwere. What Ganas ndiani? Ganas ndofi. Ono Ganas ndiani? Nongedzera pana. Alfonso. Kwete Ganas. Ndi mauto inisha. Not trained, not what. But the What Ganas pana pana. Mandidedza. What Ganas pana ndiani? Iwe Ganas nini? Ameno zvakuti tauriro gweje mwana wamatsangure. Chimbomira mukoma. Musa atorwadziwa nemi. Gara basi. Eziri mavhidhiyo. Tutaura zviri kuti tambudza. Usapise nyama uchibika. Unonyazobika kana aiyo kana ndakangamwa. Ndakuita senenda wandiro. Ndokutanga kupika wapisa nyama. Zvakanaka ndizvo zvatiri muri kupiwa mana. Isi togara kudzimba dzedu kwaizi pakoti kune vanhu vatichengeto. Musamcharwara ndova muchonoti unangodya mari paimani mimi hamuna rudo nakuda. Hamuna rudo nakuda. Ukudaraita zvakanaka. Mogo yedu anotengwa kuti afodya. Tenga mapiri tife. Ita rudo nemumwe wako. Wapisa bura waronzi baki. Enda Une mari yacho. Une mari yacho. Kodi wacha mumode. Muchengeta wanu. Saka. Tutomchengeta. Wakatadza kueterwa zvakanaka. But I have to apologize. Chandokudira
muroda nyika yedu mazana handisi kuona basa jenda zvarimu basa wadubabvisa pane grade nobasa usatye izvozvo tiri vatsvene tinoda vanhu vedu kuda ndewedu alongside our bonds. Taurai, matitoita yeah, we need special medical attention with qualified personnel. In the hospitals, we don't have good trust with doctor. ini zvandirwadza ndezvongoti kuda ndimbotaurawo zvangu kuda man of the match pamaskiri anoitika paskiri yedu man of the match ndikuda saibairo nevanhu kuda ndiye man of the match ndokupamfana